madokachere mabuja eoka nyasi aiwa tatereka tiuye mhanduwe nokuti zviri kuitika zvizvi zvaita kunyangariwa apa kupera kwosondo kudari kupera kwomwedzi pokari tikati aiwa rekai tikupei ka special edition kanyasi ipapa tiri kubatanidza kupera kwosondo rino kwese munhau dzedu wakomana pakaita kunyangariwa chaiko izvezvi tikaringa munhau wakomana vanhu vari kuhwadziwa fani nozviri kureketeka nozviri kuitika ipo paSouth Africa papa mwana wevhu achiona wakomana mwana wevhu achiona kuita kutambisiwa tsotsa chaiko nonhamo idi zvakaita kunyangariwa kwai ipapa wamwe wakazara kuCape Town kumuzinda weZimbabwe wamwe wari kuzara kuDurban wamwe wari kuzara pokare kuPretoria wamwe wari kuzara kumabhazi kuJoburg mhanduwe pakaita kunyangariwa palibe chisvinwidi unoita kusaya kuti wakomana toponerepi wanga wamboti watiza munyika kamu aiwa chiri kundokutera mhanduwe yei pakaita kunyangariwa izvezvi kwai mabhazi akutopfuura zviuru zviri zvimarandi mhanduwe wokwedu wanoita kujairira idi takatoita kunge tinoita kupuwa medhuru mhanduwe yokuita kuitirana tima mhanduwe nokuti kuti vanhu vaite kubatsirana kuyamurana nokungwanana mabva atoita kukwidziwa apa aripo bari kukwidziwa vacho vanondotengesa matikiti vachitora mari dzevanhu wiku watakura vanhuwo kureketa kuno kutori nevanhu vari kurara panze mhanduwe panze pamhene pakadari chando chichicheka muchekero wachiri kuita iyu dai havo wapindira zvaita zviri nani nokuti pakaita kunyangariwa apa unozuro vanhu wakadoka wachirangarira somakore ese 27 June muchiri kuriziva ka 27 June mhanduwe vanhu wachivhiringidziwa marari agoendiwa aye mhanduwe zvese zvagoitiwa zviya wozongwa kuti kwai anga azorore murugare aiwa tinoreketa bazvo rugare pakadando rekai tione kuti zvinopera sei chabangu agonzi ipapa norimwe bepanhau ari kutotsvaka kutobisa sei David Korotati nokutoti Korotati iyu anenge ari kuita tuzvinhu tokubatsira vanhu kuti zvinhu zviitike zvakanaka mubulawayo mumu wakomana unobva waita kusaya kuti chii chaizvo chakaita kudando chinenge ngozi heno peno kuti tiri kuripa ngozi sonyika heno mhanduwe rekai tirambe takaringa dare reparamende ndo ratoringirwa nevanhu izvezvi kuti riringitsiwe kuti richaita sei zvakareketiwa nomaseneta kuti kwaita chinja chokuti nochokuti pawakagonzi nawamunangaro wawagobenhuke kudare reparamende musi wechipiri kuti zviite zvakanaka rekai tione kuti zvichapera sei zvitoningisika kutoti wakandopedza basi musi wechipiri iwoyo motomugwa kwautonzi tarasainiwa pae kuno chiti nyepaika ndimi wanoziva mutemo kana rikanzi rasainiwa chii chichabva chaitika nokuti dare reparamende rinenge raakumanikidziwa kuti richinje rivhotere mutungamiri wenyika ndiro orererere panze makore mairi paibva yamaziva kuti anenge achiri mairi pakaita kunyangariwa motanga unyepiwa kuti taakutanga patsva kusarudza mutungamiri wenyika akutanda gore rokutanda apa amanomwe kuzoona manomwe opera ozopinda muno mamwe mhanduwe heno idina yawe tinyepei wanoita zvomagwetami munoziva mutemo kuti zvinotekaira sei tinenge takaringa tinenge tichitetekera pamunoreketapo tiri kufara kuno mumwe wokuZimbabwe aenda kudare reparamende muSouth Africa akati wakomana kuregai kanga kwamakabva kuti takauyamurai nesuwo asi ipapa taakundokumbira kuti kam chitibatsirai kuti mureke kuti vanhu vedu vareke kuzobenhuka muSouth Africa mondovati chiendai mowapa nguva yekuti pedzai zvamuri kuita muende kana kuti December yuyu panopera gore moti chiendai kunyika kwenyu musabenhuke kam tinozvitenda kuno heno kuti zvichatetekewa chere agonzi tipe mapepa yako usiye zvakadando tichazokunyepa kuti zvinenge zvapera sei rekai tione hurumende yakanga yaburika mhanduwe ichifara kuti yapedza dhamu rowanezi hurumende yekuUK ikati imi tisi takaisa mari apa izvi tisi takapopomedza makumiliyoni chaiwo mazvino okuti dhamu ririite zvaraitazvi saka tirekete nozvaro isusu unobva watoona kuti idi zvakaita kuoma chaiko peno kuda kukohwa pawaribe kurima
ya wabi edu vanozvikona chaizvo. Nozuro bato ZANU-PF rakadokerera mandiwe vachitendera kwese kwese vachiti kwaitikita tikuenda kumasero, munhu wese kusero, munhu wese kusero. Wapedza ipapa nyasi uno kwakuburikirwa kuti kwaiva munangaro waenda kochema muzukuru wavo. Wototi uri kuvhunduka kuti koshamiso chii chaitika ipapa. Aribe ureketiwa kuti zvii zvakanyatsakiitika handonzi aiwa apfa. Tikati kama apfa hache. Ko Jacob Mafume ari kutsvakei panyahwayo kwamunangarwayo ZANU-PF. Mandiwe wendo huno rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvinyatsaenda nopapi nekutoti kumberiku kuno nyaya idira yawe. Kwai kuno vamwe wabasa vanosvika wapfumbamwe wopioneer wagoisenzera mhandiwe makore akawanda, wakamisiwa basa zvisina PO box, wakabvanyimiwa nomari yacho. Kuno ipapa haiwa wagonzi mari yenyu kana muchida kutengesa zvinhu zvokambani yopioneer kuti muboye mari yenyu itai izvozvo zviite zvakanaka. Tikati makona imi dai matodando zvaita zvazvinhu itai bauro rokutengesa kwacho tiende koja mari kam mhuri dzakatoringira mariyo bakanimo. Ko anonzi mudiwa hudhu agoti inini ndiri hudhu baini ndinoita zvinhu zvomari. Agoti ndakanyora bhuku randiri kufundisa vanhu nezvokuita mari chimbi. Kuno ipapa kwai Chiyangwa iye Philip Chiyangwa agoti ndatenga bhuku nozviru 100 zvomari yekuAmerica, $100,000. Ana Japureza wakatengawo kwaino mazviuru 5 apa nana Jacob Mafume wangu ari kupoka. Rekai tione wamwe wagototi apa pari kuwachiwa mari, apa pari kuwachiwa mari basi hunhurudzi hwakaita kudandi mandiwe. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinenge zvichienda nopapi chaipo. Pokare nozuro uno kwai mubvana wamakandiwa agororiwa mandiwe. Pari bari kuziva kuti zvakaita mari tichaimbwa zvedu manje kokama vanhu vokwedu waribe hana mandiwe. Ndo zvatinoziva kuti vanhu vokwedu aiwa waribe hana. Tichandonyepewa basi nerimwe zuva tinenge tichinyepana kana zvaburika. Izvezvi tikaringadzwa mutambo chikwata choBangladesh chakaita kuomewa izvezvi mandiwe, chiri pakaita kunyangaritsa chabuditsiwa chese pamutambo wekiriketi pachatamba noZimbabwe waita mumhanyo inosvika 140 basi. Iwo Zimbabwe pawapinda kobanha chibhora aiwa wachibana mumhanyo inoita 136 136 pachirungu. Rekai tione mutambo wemazuva mashanu wanofanira kutopinda chaiko kusvinu. Rekai tione zvedu kuti zvinenge zvichimbopera zvakaita sei. Tinoramba takandoringa tichindonyepana ipapo kuti zviri kutekaira nokupi. Izvezvi kureketa kuno chikwata chorugby chako kuAmerica mandiwe. Rekai tione mutambo Rugby Nations Cup wavari kutamba. Wari kutamba ipapa kutobvira panopera sondo papa wanenge wakumhanyisana nawo mutambo worugby. Rekai tione kuti zvinenge zviperera kupi. Tinoramba takaisa dziso tichindoimba kuti wanohwina. Wozifa kwaino mutungamiriri wozifa Nqobile Magwizi kwai inini ndiri bhizi samagwizi kuita kuti Chahwanda iite ndiyo nhandare inozotambiwa mutambo yomukuru 4 Nations Cup yakatambiwa kuBritain paya. Kwai inini ndikutoda kutoti zviite kuti itambiwe muno paChahwanda ipapo. Apa Chahwanda iyi yati yabvumiwa bano FIFA kuti iite iyo mutambo. Wakomana tikuda kuchimbidza kumedza isi tiri kuda kumbotsenga mandiwe. Dohwe rinoda pakugosiyiwa richirembuka. Noda kuti ritange rapedziwa muto wese mandiwe kuti uzosvipa. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Mitambo yebhora yakatambiwa sondo rino rapfuura rinhu pakatanda kutamba Scotland ikajamanika no3-0. Apa Simba bhora ikaita kujiwa no-1 notiri kukabodzi. Huku Chicken Inn yajiwa nodombo yakatsonyiwa mandiwe. Kupfonyiwa chaiko kusvinu 2-0. ZPC Nongezi
magetsi aribe kudzimiwa aba ikweyo kabodzi zvibodzi zvonoesi platinum nova vimeo hunters waita kabodzi muosi yakajiwa no highlanders boso iri kuku notu iri kukabodzi kepekepe yafarai jero ZANU-PF ikabatiwa no triangle twiri rekai tione kuti zvinenge zvienda nekupi. Nyasi uno Bulawayo Chiefs yatadza kuJawo Dynamos iri kutambura iyoyi kuita 0-0. Agama ndio yazohwina ichitamba no Herentals yabenzawo ZANU-PF. Rekai tifare nazvo zvakadando ipapa rekai tiringe dzirikitika pasi rese. Wakomana muSouth Africa muri kuita kuhwadza kureketa kuno kana wawo chaiwo wari kuchema warimi ndo vanhu vaita kuhwadziwa fani nonyaya yokunzi ngawaende iyi kwai kuno mumwe murimi anzi abhadhare choupenzi chozvuru 250 chomari yomuSouth Africa yokuti akabatiwa ino vanhu vanosvika 23 waribe mapepa okugara muSouth Africa. Pakanyangarapo paribe chizvino Uganda yatandawo pokare kuti aiwa takubenutsa vanhu vekwedu pakanyangara wakomanawo pakanyangara iko kuUganda kwacho iye muhohozi ari kuita zvokuhohoza chaiko wakomana paribe chizvino ati kwai mune masangano anoita zvoutapiwo nhau ati aiwa imana akadzita peti chakudaiba pfikai zvakadano zviri unobva waita kusaya kuti kohoko naye wakomana kana iko kusaya nyadziku idi henona yawe kuti zvichaperera kupi. Tinoramba takandolinga hedu. Ghana yagototi iri kuendesa mapepa kudare chaiko mhando reAfrica kwaino kuti South Africa iri kunyanya kuita zvinhu zvochisatira ganda zvochikarabha kudzinga vanhu vemuAfrica basi kudzinga vanhu vese unobva waona nayewo kuti ganda reduri kusada kufarirana kwacho aiwa kwakaita kunyangariwa kwakaita kunyanyitsa. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Ivo vamwe wacho wanga wari kuti ngawaende wakuburikawo kuti aiwa tichiri kuita zvokuita zvokuratidzira takurekera apa mamwe mabhizimusi aiwa haatorisita taakusiyana nazvo taakupfika musi wechipiri wacho wamuri kudaiwo tiri kupfika kuno mabhizimusi anenge achida mari. Rekai tione kuti zvichaperera papi nekuti paribe chizvino kana pakadari. Apa wamwe wokuMarawi nanyasi mhanduwe wachiri kuramba wachindoenda, wamwe waakusandoni kuconsulate kwawo, wamwe wari kuCape Town, wamwe wari kuDurban, wese wari kundotenderedziwa wazvitangira chimurenga chaicho chimoto chisvino. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Asi Africa yakaringa pochichasvikawo kuSouth Africa elkamu chaboya mudzako mawa chiri kwaiwe zvakarewa kwaMalawi. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi ipapa. Tinoramba tichinyepana. South Africa yagonzi yakapuwa mari bhirioni ribodzi nobhangi roBRICS. Kufara kwawo aiwa rekai waite zvisvino tione kuti ichaperera kupi. Apa IMF kwai yagoti aiwa DRC tinoda kupai mari zviuru mamirioni 340 $348 million pachirungu kuti muite zvisvinu muite zvakanaka. Tikati aiwa pasvinu itai kudando. Izvezvi kureketa kuno kwai Pakistan mandiwe iri kupera kuno hondo kuKarachi heno kuti mpanani wari kunyatsa nyirana ipapa zvakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tigoramba takaringa. America no Iran wachiri kuita kukuwana chaiko kusvinu mhandiwe uyo ari kutatamura rekeni uyo ari kutatamurawo yache unoita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Apa nana Kuwait ana Lebanon wese wari kundokuwara unobva wasaya kuti chii chaizvo chichaitika kuti zvipere zvakadandini. Asi rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko. Tinoramba tichindonyepana kana pano zvimwe zvaburika. Panyasi mabuja aiwa nakiwai ndini wenyu mandiwe wonhau kurekai kanga mwautoti ipapa tikutosapota Canada elkamu South Africa ihwiba.